Jirafu. Life yati kurarama iri kurwadza. Isusu wangu ndinofunga kuti isu hatisi kurarama. Tungofemawo. Zvakaoma baba. Pakaipa baba mandebva. Toita sei wangu? Zvinasi kufaya baba. Ini ndaitopfeka ka size 9. Nenhamwe. Tsoka dzangu dzaonda baba. Ndakutopfeka size 6 baba. Kana tumasutu twesu ndaipfeka totwe. Chakwadza kupfeka wangu. Totongotoka nani kwa bashamu hemabrosi. Zvinhu zvikunetsa baba. Kunetsa ngechidhuma namasendeke. Meno mudara, mune plan here mudara. Nekuti nezvandiremereni baba. Zvikuremera kumusoro setsvimbo baba. Baba ndotosiya kumba kusina kana hobvu baba izveso. Apa mabasa hakuna. Iwe, kokwe kwaimbovaka kwaibata-bata kwaya, hakuna kubuda mari here? Wangu. Baba pandaibata-bata paya. Kontrakta akatiza nemari shamari. Saka hapasi tombosvikika. Apaona paane mwedzi wangu. Takutosvika ka 31 March wangu. Apa malandlord nongojivaziva kuti vanenge vachibaba kudarika mhiripiri. Saka zviri kunetsa baba. Asi inini manje kati ndine capital kandinako. Capital iwe. Capital waiwanepi iwe. Saka ndipoka 10 wangu. Ndimbotenga hupfu wangu nemachangisi epondo. Ndisvikewo pa 10 ndiri dedika. Noti zvababa izvi. Saka baba ndo vasina cash. Sesuso. Vana dedi ndo vanetumasa. Ukuziya wani. Chinzoka wangu. Ini ndine kamari mbichana kandinako kandakabatiswa. Ekuzonorapisa tezora wangu next week. Varikufana kuoperatwa next week. Saka wangu. Kuzona next week yasvika. Tinenge tatenderedza mari iyoyo baba. Tagadzira history. Panosvika next week. Tinenge tatenderedza wangu. Tita kutodya nyama yakagotwa nemasaladi. Uri kuziya wani. Saka handeti tonohodha bhero zvesore ma-t-shirt baba. Asi hatinyora here wangu. Zvebhero izvi. Tade kuita zvimwe. Iwe usanyanokwata wangu. Ndonguva yacho kutogadzira history yoyo. Handei baba. Okay baba. Saka kawani baba segombo rehowa. Handei. Tinotenderedza baba. Tinogadzira history. Get it your day trying baba. Kana zvaramba toidza zvimwe. Let's go. Now. Hodha bhero rako rakanaka. Uyamutore hembe nyama idzi. Hembe dzabva kuchando idzi. Uyamutore. Uyatore hembe dzako. Hembe dzekwana Jay-Z, dzekwana Beyonce idzi. Quality. Nyama dzehembe. Uyatore mbero rako svika padhuze. Svika hapo. Svika padhuze utore masina ako ewe. Uya usanyare mwana wevhu. Svika. Mutenge cheap price hapo. Hey, imavona. Ibaba tengeserwe baba. Ibvai baba izveso. Isangatora zvimabhero zvenyu zveso nezvimapoto zvemazondo izvi. Ibvai baba. Iwe shamari. Uda kuti mwana waanasa adye chingwa iwewe. Uda kushaina nekasheti kako keblue kako kakapfeka here. Titerere izvozvo shamari. Hatidya kumba kwako isusu. Ende hatikuzive. Iwe shamari tibvire papo yo. Makutijairira manje. Kana makatitorera zvinhu ine zvitatonini manje. Tatindivara isusu. Achaterera wangu. Toti kushaya mfaro, toti kushaya mari everyday. No. Takutorambwa nevakadzi nekuda kwenyu muchititorera staff yedu mimi. Taneta wangu. Ine munotengesera maflea market. Kwete pamuri kutengesera ipapo. Ibvai baba. One mumwe ari kutobika mazondo pakati peroti. Iwe. Siyana nesu. Iwe uri kudaro nekuti une kapeyi. Nekaunifomu kwakapfeka ikaka. Wauda toti shainira. Pano ndipo pabasa pedu misoso. Patinowanawo peyi. Rikatibika zvedu mazondo aya. Kana aibva uzoya uzotenga futi. Makuzonditsamwisa manje. Hamusi kuda kubva ipapo. Mira moni. Ndakuzvitora zvimabhero zvese izvo. Wangu ini handiri kunyebera wangu. Ukaramba uchitishungurudza mashunguridzira muri kuitiita kaya. Nhasi ndokubudisira moto chete. Moto? Hauna moto yo. Unoona kumoto yo. Nhasi hauri dye rinopisa yo. Nekuti makuzvinyanya komana. Muri dzedu dzoraramira kupi? Alright. Mira oni. Yo.
mande pachkoro, baba mande papiro, baba mande pachkoro, baba mande papiro. Nigga, birwa, it's an hey, nigga, jima.